Mukoma murunzi mamuka muripo mabva kupi? Ndabva kuMalawi. Ndabva kuMalawi ndauya natransport. Mauya netransport yepo mukoma? Ndauya natransport yamudenga. Ndege chikopokopo chi? Muna muZimbabwe muna Ruturusero. Isusu tinati transport yedu yatinoshandisa kuMalawi. Transport yetu dziende ipi? Transport yatinoshandisa ndiri kutaura nezvatransport iyo, handiri kutaura nezvatransport iyo. Alright, mafambire muZimbabwe? Ndauya kuzaobserva ma-election muno, tanzwa muna ma-election muZimbabwe. Alright. Saka tina observa, tanzwa kuti muna ma-election muno, saka tina observa, tinaona kuti vanhu vanavhotera pasiripo, tina mushonga isusu. Pasiripo ndepapi? Pasiripo vanapaziya pasiripo vanhu vanovhotera. Kana siripo vanapaziya, saka isusu tina mushonga. Munhu aya anovhotera pasiripo anomera zvinto. Mushonga wamunawo ndeupi? Tina mushonga yakasiyana siyana. Kana munhu anouya mumaelection isusu maobserva, tikaona munhu avhotera pasipo unomera zvinto. Unomera zvinto kumusana kana unomera zvinto pakati pamakumbo. Tina make sure kuti munhu anomera zvinto. Takazwa muZimbabwe munabvumidzwa mbanje, muna vafana vanouya kuzovhota vakavhota mbanje. Kana vasingazivi vanavhotera, tinavavhotera isusu. Mune timu yenyu here? Ndina timu yangu inauya yakawanda, inauya ichauya kunze kwangoedza kwachena.